Jab loop tick dry. Tija to feel I'm try. Alright, Gwanz try. Handwriting yacho kana pafamba chemberi dzichimhanyisana anosara pasi. Come in. Gena. Wasotoji. Makaniko. Atitsika. Atisu. Vasotoji munoda kutidzinga kuno imi. Munoda kudzingira ichi. Imi toda kudai kuno mwoyo. Tikadzinga ikuita norezvira chirwana vedu. Nekuti mungauya woshuwa munoziva kuti mudzidzisi warudo aripo unoshanda nesimba munozviziva ndoshanda asi kana kumboiona nzungu mangosenga ngowani vasandoji musadaro kusvike one kumba uyo kunambako anenge akandotazva chimutututuena ukatenga motokari tonoziva kudaro. Matita mazeta mari manje. Otoona makati makonzerwa mari kai. Yakapachakagara nemagaro njero rakomana. Hey, iwa. Chinowana maningi kuti chisikoro kutaura. Creo que no es buena que Chimdududu. Andorova. Andorova. Sure. Andorova. Wrong number. Kakadi. Zirulika Ndiwe. Dini jong. Ndo kaziti. Ayo wapo. Hapo mbonipa wapo. Ayo wapo. Ayo uziwa. Choda pamapepa apa ungatiti. Iwo kanga ukoze bike wakunga mapepa. Ayo akondoyi. No problem yako. Ndo gumbo fupi zveri kapa kufamba. Iri gumbo rokufambisa. Chinotoriwo kwacho here cheche. Ayo hapo. Right. Asi zvokunonga muvakomana here. Auya nacho isati taenda kutournament uku kwamusamba hande chiricho chatakaenda nacho. Chiricho chatakaenda nacho zvichi. Ichi ndochangwa chandichofi. Ichi here? Aiwa. Iri gumbo iri. Mbochiwa pa. Apaka. Unogone? Aiwa but ungetanga iwewe. Unogone here msina. Unochirova. Inini? Ya ndogona. Try. Ini. Ndogona. Ya try. Ichi anti chotongoti choda kuti ubatidze. Wagara unogona. Indajaira magonyeti. Ngandibatidzire. Kuda kuzviitizvi. Hana ndiyo inodiwa tomonongo. Ko muri kubunda muzikazi. Anti kumbobvundai. Mira. Aunogadzira chekuseri. Ichi. Chanaka. Bana, ndogona ini. Havasi vana chinosa. Ndorova. Harisi chinosi nokuti unogara woita zvaunoda. Ichi ndiwe ichi oda kuti ndogona ini. Chom, hey.
Kama break. Unataka mamuti. Kama break. Kama break wewe. Kama break unataka. Mai. Manya hand. Muza. Sorry. Rogore. Sumuka. Hey. Sumuka. Hey, kumana. Hey, tumunyu. Andinasa hapa ndo bado. Chika ndine wewe. Ngande chipatara ka. Chipatara andinakwara. Shame. Rigatinde chipatara ni. Edambuka. Dambuka futi boots. Changu ndengo dambuka hana ndina. Kogumbo. Gumbo right. Shit. Please subscribe, comment, like and share.